Mwari wakatuma Paulo mwaje waAfrica pamazuva ano kupedzisira kuzorodza vanotenda. Mwari akatiitira nyasha pamazuva ekupedzisira kuti wakauya akazogadzira ugaro hwake musendera weAfrica akakanda ibwe rokuponisa nerekugumbusa musi wa17 February 1956 wapotsa ilije lokusindisa nelije achiti ndinokanda musayoni ibwe rekona wati nyapotsa esayoni ilije elibhuku rakashanangurwa naMwari rinokosha leli elikhethelwe uNkulunkulu elibalulekile unotenda kwaari hanganyadziswi okholwa kulo angekajabhiswa nouyo watakatenda kwaari kodwa lona sikholwe kuye ndiye ane nyasha nhasi dzatakagarira pamusoro pake uye onomusa lo sihlelele kuwo phezulu ndiye mumwe chete akapupurwa naJohani naPita uye oyedwa wafakazelwa noJohani noPita vachiti isu tiri zvapupu zvekufa kwake nekumuka kwake vati thina siyifakazi zokufa kwake ngokuvuka kwake uyu ishe uyu ndiye ane ngoni nhasi dzatakagarira nhasi yena inkosi uye onomusa lo sihlele namhlanje ndiye ane evhangeri yakafirwa nanaJohani uye onevhangeli eyihlelwe nakoJohani vakagurwa musoro paaritari napasanctuary bamnquma inhloko ngase-sanctuary zvino nyaya yatakagarira pano ndiro zuva rokupera kodwa le ndaba sihlalele lana indaba yokupera kwensuku zvanzi musi uyoyo kuchazorizwa mimhanzi kodwa ngalelo langa kuzokhala izingoma nguva yamabva kuimba izvezvi mukati nguva ino haisi yekutamba nayo nekuti ishe wamira pamukova lesi sikhathi licule sona lithi akusisikhathi sokudlalela sona inkosi ime eminyango zvino nguva yatava ndo inonzi extra time lesi sikhathi lesikuso kuta i-extra time kana muri mubhora vakomana vandoziva kuti vanenge vakurova anonzi mashot on target ngesikhathi abafana badlala ibhola ngalesi sikhathi bayoba bashana amashot target nekuti inenge yava nguva yekukumbirirwa ngoba kuyisikhathi sokucelelwa ndosaka mati ishe wamira pamukova ngoba njengoba nina nithi inkosi ime eminyango zvino panguva ino tatarisana netsime rekugezera ngesikhathi lesi sibhekane nomthonjeni wokugeza mumwe nemumwe anofanira kuzvichema nekuzvidemba omunye nomunye kumele azikhalele zvanzi zvichemei imi vazvarwa kuthiwa zikhaleleni nina abadalwayo muAfrica yedu amen mumwe nemumwe anofanira kuzvidemba omunye nomunye kumele azikhumbule hanzi maniguruzi akazoti it's me oh Lord maniguruzi athi yimi kuphela inkosi yami not my brother or my sister hayi cha usister wami or udade umfo wami it's me oh Lord yimi kuphela nkosi muAfrica yedu amen ita mahimu ngoipitia mahimu Africa yedu 18 yimu 1:18 Amen.
shona makorasi andika Afrika yedu. Amen. Kufara kwashe kuenesi. Hallelujah. Nguwa yatasara nayo asisine na bishop. Lesikhathi sisele naso asinendaba no bishop. Nguwa yatasara nayo asisine na mfundisi. Lesikhathi lesi asinendaba nomfundisi. Nguwa yatasarwa nayo asisine na bishop. Lesikhathi lesi asinendaba nama bishop. Pasara nguwa yezita rawakazvarwa uchitu rawakatumizwa pawakazvarwa iwe. Kusele isikhathi negama leli wathunyelwa lona ngesikhathi uzalwa. Kuti kana zuwa racho richinge rasvika rava kudaidzwa zita iroro. Ngelo sesikhathi ilanga lifika ngesikhathi kubizwa igama lakho. Mhayi muchazovei. Wena umama uzoba yini? Nekuti patakagara apa takagarira rufu. Ngoba njengoba sikelelana emhlabeni sikalele ukufa. Nguwa zhinji ndinowanzovhura magwaro ekufa. Ngesikhathi esiningi Imwe nguwa ndakademati ezokufa. Imwe nguwa ndakatombovhurisa matama okuviga vakafa. Ngesinye isikhathi ndavulisa incwadi zokungcwaba abashonile. Vanhu vakashamiswa kuti ko zvinorevei. Abantu bamangazwa kuti kanti kusho kuthini. Ndikazoti ndabvunza kuti vanoda kuenda kudenga vangani neuwandu hwedu hwatakaita kudai. Ngabuza ngathi abafuna ukuhamba ngasezulwini abangaki. Chechi yonse ikasimudza maoko kuti tose tinoda kuenda inkonzo yonke yaphakamisa isandla yathi sonke sifuna ukuhamba ngasezulwini. Asi ndazoti ndiani anoda kufa. Ngesikhathi ngibuza ngathi ubani ofuna ukufa. Hapana akasimudza ruoko. Akekho ophakamisa isandla. But azizoitika kuti uende kudenga nenyama. Kodwa angeke uhambe ngasezulwini ngenyama. Unofana kutanga wafa kuti ugozwende. Kumele ufe kuqala kanti uzohamba. MaAfrika yedu. Sinorufu nhasi ndoro rwatakagarira pano. Kodwa namhlanje silindele ukufa kuti kana rwakusvikira muprofita uchazovei. Ukuthi wena ukufa makufikira wena umprofita uzoba yini kuti kana rwakusvikira imaruwadzano muchazovei. Ngoba nina mama umanyano maso ufa uzoba yini. Nekuti pakurarama kwakamba. Ngoba ngesikhathi kokupila kwesilwane chinhu chinochiwa nakamba pakufamba kwayo napakurarama kwayo into eisabiwa nototoisi ukupila kwayo idendera. MaAfrika yedu inyoni enkulu. Nekuti kana dendera rikasangana nakamba. Ngoba le nyoni enkulu maizodibana nototoisi kamba anomhanya kudzokera mukati mudemhe rake. Ngoba itotoisi izogena ngasema zinodendera hazomiriri ipapo anowedzera kutevera musoro wakamba mudemhe. Kodwa le nyoni enkulu iyalandela njalo ilandela itotoisi. Saka kamba nedzimwe nguwa inototi zviri nane kusangana nemuvhima nedemo pakusangana nadendera. Itotoisi ngesinye isikhathi ithi ifuna ukuthi idibane nomuntu ohamtayo. Satani achifamba pakati pavatsvene anopota senyamudzura rinotaka kuparadza. Ngoba uSathani makadinga vele phakathi kwabakholwayo uhamba njengomuntu njengosilwane esifuna ukubhikisa. Chinochiwa nemunamati into eyisaliswayo nomuntu okholwayo. Satakagarira pano nhasi into lesihlalile kuyo yokufa. MaAfrika yedu. Asi hakuna imwe nzira. Ngoba ayikho inye ndlela. Nekuti chose tichadini. Sonke sizakufa. Pawakavakira imba yako pana akatombogara akafa. Lapho uyakele indlu yakho ukhona omunye ohlele laphaya. Nhasi wakatisa foundation yako ukavaka imba yakopo uchafa. Nawe uhakele laphaya indlu yakho uzakulandela. Zvichida ndinhasi kana mangwana. Mhlawumbe goreni orokusasa umnyaka ozayo. Asi uchafa kodwa usawulandela. Ndongo yatakagarira pano nhasi yile sisikhathi sihlalele kuso MaAfrika yedu. Amen. Kare kwandulo paive netuvanhu twaiti pfupi ngokunabantu abafishane kakhulu tumabushmen laba babizayo amabushmen. Vanhu twainzi kana twaifamba labantu laba kuti mabahamba twaifamba twakatakura zvidziyo zvekushandisa. Mebahamba baphethe imithwalo yokusebenzisa matende lamatende nemhuri dzavo vana nevakadzi nemombe nemuteni wabo nezipfuwo zabo. MaAfrika yedu pai vanhu ava vakatora rimwe shoko mubhaibheri shoko rokuti amen. Kuti abantu laba bathatha elinye igama ngaseBhayibheli lokuthi amen vakarishandisa pakurarama kwavo napakugara kwavo balisebenzisa ekuphileni kwabo nokuhlala kwabo. MaAfrika yedu saka kwainzi kana vaifamba
kuthiwa ngesikhathi bahamba vaifamba munzvimbo dzina madhezeti, bebehamba endaweni lezi ezinamadezethi. saka munzvimbo dzina madhezeti munowanikwa mhepo, Endaweni engenahlahla kutholakala umoya. mhepo yekuti kana ikamuona nemuti unodonha. Umoya othi uza namandla kakhulu. Hamunazve nzvimbo dzakasimba zhinji, Azikho indawo lezi eziqinile kakhulu. uye mabvute anonetsa nemvura inonetsamo. Ngoba ney'thunzi ziyahlupha namanzi angeke atholakale. Saka vaifamba namatende, Bebahamba namasili wabo. vaiti kana vakasvika panzvimbo yavanenge vachifungidzira kuti vangangogara, Bebathi bafika kunendawo lebacabanga ukuthi bazohlala kuyo. vaitanga vatarisa kuti pane bvute here. Bebaqala kubheka ukuthi kunomthunzi na. Vakawana paine bvute Uma bathola ukuthi kunomthunzi remuti wemuchindwe, lesihlahla lesomchinde. vaiti kana paine bvute woti zira rakanaka, votarisa kuti pane mvura here pedyo. Bebabheka ukuthi ma kunomthunzi kuhle kodwa amanzi akhona yini ngaseduzane. Kana pasina mvura asi paine bvute nevhu rakasimba, Uma kunganamanzi kodwa kune imthunzi nomhlabathi oqinile, vanga vasingagaripo. mebangahlali laphaya. Vaitsvaka pane vhu rakabata riri strong enough Mebadinga lendawo enamhlabathi ongathi uqine kakhulu. rekuti kana vakarovera hoko kana Uma kuti bashayela engopini yetendi uma bashayela iphini yabo yeseyili, yaibata zvakanaka, kureva kuti kana mhepo dzemudhezeti dzomona hadzizokwanisi kuzotakura tende, vanhu meyizobamba vakafa. kahle ngesikhathi kuza umoya wasedezeti. Mawuza namandla ukwazi ukuthatha leseyili ukuze abantu bashone. Saka vaiti kana vakafamba vakawana michindwe nematsime emvura, Mebathi bahamba bathola ihlahla lezo namanzi. vakatarisa vakaona kuti pane vhu riri nani, Bathola ukuthi kunomhlabathi ongcono. baba vaiburusa bhegi retende, Ubaba uyayehlisa iseyili. vorovera maengopini etende. Bashayela lamaphini wabo. Saka vaiti kana vachirovera engopini, Uma bashayela lephini yeseyili, kana pakasimba vanotanga kuti amen, uma sokuqinile bathi amen. nekuti ameni vakaifananidza nekuti pari strong enough. Ngoba uameni bayenza njengomzekelo sokuthi makuba kuqinile kakhulu, Panopinda hoko ichigogodera, ifanela lephini ihambe ngokuqina. pekuti kana mhepo mahurricanes emudhezeti akasimuka, Uze umoya maungaphakama haazokwanisi kuya achitakura tende. angeke ayenelise ukuthi ahambe ngethemba. Afrika yedu, Amen. mai pamakabata he pari strong enough here. Umama la ubambe khona kuqine yini manje? Maafrika yedu, Amen. nasi tauya ndokuverenga. Zvakazarurwa 20 Yes, vhesi 11 yes. kutonga kwokupedzisira. Nguva yatakagarira panapa ndo yakutaurwa nezvayo. Yes. Lesikhathi esikalelelana iso sikhulunywa ngaso. Zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena, Yes. naiye wakanga agere pamusoro pacho. Yes. Iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pake, zvikasawanirwa nzvimbo. Maafrika yedu, Amen. denga nenyika zvakatiza pamberi pawakanga akagara pachigaro, Izulu nomhlaba zabaleka phezulu kwalowo mekahleli esitulweni, zvikasawanirwa nzvimbo. azange sithole indawo. Kureva kuti nepamakagara mhai pachashayiwa nzvimbo. Kusho ukuthi nalapho hlele khona umama kuzoswelakala indawo. Aparidza masikati pano wandakatsika tsoka dzake izvezvi, Lo washumayela ngasemini wathi ataura pamusoro pekuti vakadzidza vose kana vakadzidza vakasasvika pakudzidza zvekutumwa kwaPauro mwazha weAfrica havasati. ukhulume ngendaba yokuthi wonke umuntu ofundile kodwa mazofunda angafiki lapho ukuthunywa ngokaPaul mazwe Africa angakaqali. Nekuti vanodzidza kunyika kana vachidzidza kana asina kudzidza paHarvard University iri muAmerica vanotaura kuti hausati wadzidza. Uma bonke abantu bafundayo uma bangafundanga eHarvard ngase-America bayasho ukuthi awungakafundi. Saka munongadzidza mamwe mabharo ose asi kusati wanzwisisa zvekutumwa kwaPauro mwazha weAfrica hausati. Lana ungafunda incwadi zonke kodwa uma ungafundanga le ncwadi zokuthunywa. Saka nyaya yatakagarira pamusoro payo nhasi, le ndaba sikhalele phezulu kwayo namhlanje, nyaya yerufu iyi le ndaba yokufa inoda kuti chero mbamba yadzikarega kubereka mhai. ifuna ukuthi noma
amapotato angazali. Musaregedza paameni pari strong enough. Ningasuki ngase amen lapho kucine khona. Pekuti kana mhepo dzamadzinza dzikasimuka. Kuthi umoya wasemndenini mawungaphakathi. Hadzisimudzi nguo yako. Angeke sithathe ingubo yakho. Nyange uku ukapera muchivigiro. Noma uphupho mawungaphela ngasesakeni. Rambai makabata paameni pari strong enough. Ubambelele lapha kuameni lapho kucine khona. Nyange mombe dzikapera mudanga. Noma imfuyo singaphela ngasesibayeni. Musaregedza pakasimba. Ungayekeli lapho kucine khona.